Gullion TV murisei pano. Ndine mubvunzo wandaona wabvunzwa nevarakashi uyo. Wavari kubvunza vachiita sevari kufarira kuti kana muchisenda mapictures paTikTok, whether you are in South Africa or UK, you have got nothing to lose, saka Mnangagwa ngarambe aripo. Let me answer them. Chiri kutoita kuti tishaye tinge tisina chatinacho ndiye Mnangagwa wacho pakutanga. We don't want to be in UK, we don't want to be in South Africa, hakusi kumusha kwedu. Toda kunge tiri paZimbabwe. Uchimuka uchienda kubasa uchidzoka mumba mako vana vako vachikura vachikuona. That is a blessing. Zvokuswera tiri mumasango matiri munomu tichiti tiri kusevenza kana tiri kuita whatever what we are doing is because of them. So we are already losing. And it have been a long way tichingoruza. Saka ngavamire kubvunza zvinhu zviri very stupid zvakaita saizvozvo. Mutemo wenyika ngautevedzwe. Iye chaakaendera pachigaro chaakaita chinonzi chakachinja mutemo chii? Kuwedzera kuba nokuwedzera kuisa mataxi. Pabhodha hapachapindike mota makadziramba chino makaramba. Zvese zvamunenge muchiita izvozvo handidi kuomesera munhu kuti afe ari murombo achishaya chainacho. Saka unoda kuti tirambe tichingoomeserwa kusvika 2033 yacho ndozvavari kureva. Makasvika pakuisa nesugar tax iko zvino triangle iri kudzinga vanhu. You don't have even a say. But you started this. Saka toramba takanyarara muchingoita zvamuri kuita nokuti we are out of the country. Kutova out of the country pachako itori problem. We don't want to be there. Hatitodi kuva ikoko. Toda kunge tiri paZimbabwe pedu. Nokuti we belong to be in Zimbabwe. We are Zimbabweans. Chinoita kuti tizofarira kuti nhasi tiri ku-UK chi kana kuti nhasi tiri ku-South Africa chi. Pane nzvimbo here yaungafarira kuva yaungati yakanaka kudarika nzvimbo yako yaunenge uchiti ndokumba kwangu. Home sweet home. Kutosenda mapicture paTikTok tisina chatinacho inamo dzamuri kucreata imi varakashi. Dai ndanga ndiri paground iwo ndichizvishandira pamwe dai ndine chandakabata. Asi nemhosva yekuti handina ndava kungoita kungosendawo mapicture nokuti ndozvandokwanisa kuita. Why? Because I have already lost hope nemaitiro enyu. But for now tiri kuti enough is enough. We have to change kuti tiwaniko tichisira vana vedu something. Chero ndikavasira imba yacho ndapfurira 3 rooms kumwe kusina vanosara vachipedzisa kana ndichinge ndafa. So long ndichinge ndavaitira something. Pane kuti ndongova munhu kungonzi ndaingosenda mapicture paTikTok nokuti zvaikonzerwa nemivarakashi. We don't want to be here. We don't want to be outside Zimbabwe. Please, just hear that. We want to come back home. Tine motikari dzema 2013 aya maToyota makati amhadi kuti adarike pabhodha. Tiri kuda kutogwa nokumatengesa tidzoke kumba. Tine maBenz aya ema 2010 makamati haadarike kubhodha. Tiri kuda kutozvitengesa. We are struggling. We don't want to be here. Nokuti makangotiomesera. Kungoomesera so. You have to pay 96% of a car kuti inze wa import. You have to pay this, you have to pay that. Kuita kurwa nemunhu wamusina kana kumbogara mapa mari. Kuda kumeka sure kuti mapedza humwe yake yose asara asina chinhu. Tinyarei. We are human beings. We are human beings. And this thing haisi kuda kuramba ichitaurwa panhingirikiri apa. Patiri kutaura pa Twitter or whatever on social media. This thing need to be on the ground. Tingatosiya zvese izvi zvikatsakatikira kuno kwatiri uku. Tibve kuPoland kwacho tiuye ikoko tiuye tizofa kana tichifa tiri paground. That is what we want. Kana vana vangu vakazoziva kuti baba vangu vakafira muchimurenga
kana kuti vakaurawa nevanhu vezanu guva ravo riri papo, it's a blessing, pano kuti unofa uchishayikwa kuzikamwa unzi wakafira kupi, umwe achinzi wakaeredzwa naLimpopo zvakaenda. Hamunyari makaita sei? You can see mapictures evanhu veZimbabwe vari kurambigwa treatment munana Johannesburg muSouth Africa, but your heart is not there. Why can't you feel sorry for yourself? That is your sister, that is your brother. Mwana wamai vako akutadza kurapwa muforeign land. Who to blame there? Iwe pachako haunyari neizvozvo. Deni nyika yanga ine mishonga, zvipatara zvichifunctiona, everything zviri right, aizoita shungere dzokuda kunorapwa kuforeign land. Handidi deni ari munyika make achirapwa zvakanaka. Tinyarei. How can you ask that type of a question? Unoti iwe kana uchiba naye munangagwa wofunga kuti munhu wese ari kuba. Zvauri kutaura wani uchiti tiri kungosenda mapicture hatina chatiinacho. Saka kusvika rini tisina chatiinacho? These people, man, they must start to think like human beings, man. Vanhu vari kutambura umu, vari kudzingwa muzvipatara. We can see it on social media. We can see everything. Vanhu vakarara pazvipatara vari kunyimwa mishonga nokuti they are foreigners. What are you saying as the government of Zimbabwe? Vari vanhu venyu, muri kuti chii? Muri kuti ngazvifire ikoko? Saka muri kuda kutonga vanani kana muchisina hanya nevanhu venyu? Wamuri kuda kutonga chaiye ndoupi kana muchishaya hanya nevanhu venyu? Kuona mapicture eZimbabwe achinzi arara muchipatara anyimwa mushonga zvinofanira kutokurwadza kana uriwe mutungamiri. Zvinofanira kukurwadza kana uriwe president. Kana nyangwe ndirini baba ndikanzi mwana wangu akarara apa ashaya chikafu, zvinondirwadza, zvinondibata. Imimi chinotadza kuti zvikurwadzei chii? Pazvigaro zvacho makapindira kutonga vanani kana muchida kuti vanhu vacho vese vafe vapere? Hamunyari makaita sei to ask this silly question yakaita saizvozvo? Kutopembedza kuti vanhu vari kungosenda mapicture vana chavainacho. Iwo uchifarira izvozvo. Why usingafariri nyika ine development yokuti munhu wese anenge ane chaainacho? You can do businesses. People, they can come and buy from you. You can go and buy from them. Everybody is happy. Nyika is flowering. Why can't you like something like that? Unoti imi mega muri kutebho ikoko mukava imi mega munodya 10%, 90% yese isingadyi. Mati zviitwe sei? Ngavangosenda mapicture pa TikTok chete, then you are busy laughing at them because you know you continue to loot. Tinyarei. Svikai pamunozvibata hana dzenyu muiti man, vanhu vatiri kudai ava ndo maZimbabwe acho. Ndo vanhu vatiri kuda. Kuti inzi inyika ine vanhu. You mustn't be proud kunzwa muchiti kune vanhu vari kunana UK, kune vanhu vari kunana Poland, kune vanhu vari kunana America, kune vanhu vari kunana South Africa. Kwete. You mustn't be proud of that. Be proud nokugona kuchengeta citizens enyu. Kana taienda kuSouth Africa, we go as tourists, todzoka back home. Tikaenda kuUK, we go as tourists. Kwete kuti toenda kunobvisa manapukeni echembere kana kuti toenda kundoshandiswa kuconstruction kuSouth Africa. You must be sorry, man, of us. Nyarai, munzwe kunyara so, kuti ndo vanhu vatiri kutonga. Kana vanhu vachirambirwa mishonga vasingarapiwi kuSouth Africa, inzwai tsitsi so. Prove yourself to be a better government. Kana waona munhu wako, mwana wako ari kunyika yako achinyimwa mushonga, send an ambulance kuti this is my Zimbabwean, you deserve to be better. Send an ambulance to go and pick him up. Aende kamuchipatara chenyu chamuri kuti muri kugadzira nyika. You don't care, hamuna basa nazvo. Saka munoti muri vanhu vakaita sei? Muri vanhu vakaita sei? Chinondirwadza kana ndiri seni kuramba nhau idzi chitaurwa pasocial media. So far hazvichadi social media, hazvichadi chiizvi. Either we do or die, simple clear.